Music entertainment. Pamusoro isekuru chazo. Makadi wabi. Ndije. Pano pamasvika ndo pasekuru chazo. Ndo mudare masekuru chazo. Saka tati timbonzwa kuti nyaya yakusumudzai kuti muye pasekuru chazo yakamira sei. Muchitudza baba kuti ukama hwenyu nevanhu isari muno mukamira sei. Muzvine wangu. Vana wangu. Ndovatamai vasiri vangu yavo chacho Andizvo pakugarisana. Saka takarara kumba Amai ndidzorewo ndombi chana kunonezikura panzi. takarara mumba ma11 pamba kubhindura mwana anorara iye rumu ake nevanasekuru vake 2 vana vadiki wana regrade 5 nemumwe wacho regrade 3 iye regrade 1. Saka kwakauya mwana wamama wako kubva asvika mumba munorara vana ma11 kubva anosvika mune light samba musina kukiwa dhuri asina kudoka nekuti nemukati arikiye umwe wacho ainzwa mudumbu saka ndakwanisa kuti kiye dhuri topia kunze Dzimene. saka mwana uyu tozonzwa kuma11 ama yacho ndomakatanga kunzwa mwana takashedza zvakanzi mama akangoti mama kawani vanyara vazoti mama ndarumwa Mbefuna atambise. ama yacho ndobva vanoshedza vanomutsa mwana zvakanzi mwana wekuti se akushedza ndarumwa umumo tese muona mwana ndobva ndabuda ndobva ndaenda ndatonda dhori ratovhurika gumbezi rake ranofugara ndaritori panze ndobva ndati chii zvani ndarumwa naDiamond ndo mwana mukomana tode zvema 25 years ndodata kuruma sei akuruma chirudziro saka ndobva ndotesa mwana ona tobuda ropa mukama apa pamakatokuwara pakatodhinga mazino nai ndashedza mai vacho ndobva wauya ndobva tatora vana yatinonara navo medu isusu tatanga kumubvunza kuti chii zvani ndarumwa ndamati mama yasomuoneri zvakanzi zvakapfeka mbidzaita sei umwe wacho bva atotanga akapfeka tisheti yewhite neshoti reblack iye ataura kuti same ndo zvakakaita zvakakapfeka tati alright tobva tafona kumba kuna mama kuna mbuya vangu tati Diamond aripo here ndo anorara kumba kwangu zvakanzi aripo atati vaitinyatsotariisa kuti Diamond aripo izvi shuwa vati alright ndobva takata ndobva vazofona bhegi zvakanzi nemusina tati Diamond abva kunoko akapfeka hembe dzakadai zvakanzi ndizvo akapfeka auya kunoko karuma mwana wekudzwai zvakanzi amuruma chirudziri tati amuruma panapa akabuda ropa mwana alright ndobva tarara sesena mbongo vacho vaida kubuda kuti vaima kuharare vaida kunona bamuna vasikunzwa zvakanaka ndobva vafona zvakanzi kuko maida kubuda kaenda kuharare gadzirirai kamukwanisa rekuenda mwana vanomsiya mwana kana kuti ndati mwana anenge ari nani vanasi vanokwanisa kuenda vachimusiya iye bva ati ndati mundoti ndiri nani ndakabva mazino ndamazino ndikurwadziwa ende akautorara vanamutamutaisa zvisho hana mazino zvati zvakanzi uyai naye titese timone sekuru vacho daenda kuti kubata vaenda naye kuma5 ndobva vanotesa magugu ake izvosvo mwana akakwara anzi ndainoshedza mama wacho ndovatuma mukomana tsana vangu vanoshedza mama wacho vachisvika ndotanga vatsanangura ndozvaita mwana kangaita sechi rumu ake kuti amweni ndopo vanotraida kukeni vadhorereri iye ndofunga vaikwini nofunga mukarika budeyo panze ndobva abuda panze vavhurika dhoreri bvabuda ndobva atomhurisa vanhu ndobva abvunzwa kunzi wazifambisa sei nezuro usiku
ndobva atokanuka kutoramba mwana ndovakati uramba iwo kwaya mumba ukandiruma kwapfeka hembe dzakadai apa iye hembe idzodzo dzanga atoirikidza dzanza tova mukati anga vapfeka 3 matrausi majini ne2 majaketi kunze ava vatoti abude tisingazotoda kuenda kubasa here kwaanoenda kuchikoro kozama kuti aida kuenda kwaida kuenda ndobva tangada kurambaramba abvunzwa da kurambaramba ina ndakatorana zvamukumba kwangu ndobva anotabva ataurana zvanzi inini kana zvakadaro ndogona wese kushanda ndokubhadharai ndokunotaura nawo tsano toshanda ndokubhadhara neutano mwedi tsano zvakanzi azviite regetishedzi baba wacho utaure navo ndobva vandishedza ndobva ndauya kumba nditomutsa mota ndakati ndinatende kupolisi kuti mwana akwanise kuramba ndotopinda mota ndaenda naye kupolisi tese hambe vamwe vana 2 vamwe ndaenda naye kupolisi chiwadze police station saka asvika kupolisi ndobva ndatsanangura nyaya yapolisi mapolisi abva mubata bva ndaemisa kuseri kukaunta bva tanga kumubvunza haana chaipindwa chinobatika aingoti asuza zvakaitika wakazviitirei zii hapana asingapindure mhinduro inobatika chaichai saka mamune vamwe 2 vasungwa ngwarimo zvanzi uyu munhu aroeguke iro vatandiroweni ende zveshuwa isu haatu paraigara kumboti asingamona achiita zveguka kana pfungwa dzake atori bhobho munhu ndobva anzi musechei tanga kusecha ndobva abudisa 2 tumalaita tumabwenyu zvikanzi uyu munhu weguka zvikanzi kana zvikanzi mbanje haatoroi ndozva achingorowa foje nemaevarist nemadza ndobva asechwa mukahowe neshoti remukatikati ndobva wabudiswa zino 1 zvikanzi atori nezino iri taifungira kuti mwana ane 2 mazino akabuda tasananyatsotarisisa apa anga akatobuda 3 mazino zvikanzi atone zino vakabviswa 1 vakagadzikwa ndobva abviswa 2 majaketi aya ndobva tona t-shirt yewhite ye tati iyi ndo t-shirt yanga akapfeka vayabumba maningi abviswa matrausi yabva wanikwa neshoti remukati kanzi ndo shoti anga akapfeka ndobva kwapoliswa futi mamwe 2 mazino akaita 3 ndokuenda ndokusiya watakamuita mupolisi ndokutanyorerwa polisi report vaenda kuchipatara ndobva mwana vanotariswa nemanesi bvaharapo vabaya injection ndobvatanyorerwa mishonga nemapirizi tanzi titenge kufamasi ndobva tanotenga saka tokamira dhokta kuti dhokta auye usemandi nekanga tine zero saturday hori weekend usina madhokta dhokta saka tomirira mandi dhokta akauya unotarisa mwana obva anonyora chimedical form medical affidavit chinozotariswa kukoti kuti mwana zvakakwana sei chichi saka ndomamira zvakaita ndiye mwana wacho mukara wakaita unogona kumutarisa. Alright. Imi makafonerwa Diamond ati ngavayo kunotitaurira. Akati anzi ngavauye nditaure nawo pamwe ndinogona anzi ndishande ndivabhadhara. Masvika akasikuti chii? Handina chandakataura naye. Iye akasikuti chii? Aingobvunzwa mumba ine andangogara pasaidi achingoti handisi kuziva kuti chii chakaitika bvanzi taurana mutsano wako wasina muri kuti chii chakaitika haana chakakwanisa ingangoti handina chakakwanisa kutaura naye ndobva ndatotora makiyi emota ndatomutsa mota ndatoti handeiki polisi masvika kupolisi paka akabvunzwa achingoti handisi kuti zvi zvaitika ndidzi ndobva vazomusecha ndobva vatanga kuona mazino akasanga kuti chii because umbowo hwapo ka akabva abvunzwa kuti kumazizi pachakabuda 1 vabvunza kuti zino iri waida kuenda naro ku ndobva atanzi zino iri rakangonamirawo ndakazoona rakangosarira rakanamirawo saka ndakazongoribvisa anzi ko vazorisire mhomwa haana chaipindura uda kuenda nawo kupiwa tumwa here haana chari kutaura ndo zvinhu zvakangwasa haana kana chaita kutaura kana zvinobatika even kana pakabuda mamwe mazino mamwe 2 achitobvunza unopengere handipengi wakambopengere handina urwara here hapana ndozvinhu zvaingopindura zvakangopindura chete. Right, amai pane zvataura nababa pane zvavasi here pachiitiko chakaitika ichi? Handi kubvunza amai vemwana hapana chakasi handiti ndoyapa nemimi mamai kunzwa kwenyu zvakafamba sei? Inini ndakangoti ndiri kumba sasisi wangu wanoti sisi pane paakambonditi mwana uyu ndaigara naye ndini
saka ndakaona kuti kuwirirana naye kwacho kwamwe kusingaite sei tisingambowirirani saka panga tisingawirirani ndabva ndata ini ndaigara naamai wangu ndabva ndata iyo kuona nyaya dzese idzi kana ndikabvunza chinhu iyo hauite sei udayire ndionoti ndigogo saka ini namai wangu baba wangu wakafira kuendiendesa mai yangu kuplasi iwewe wobvaenda unogara kupi kuplasi kunogara gogo chikanzi handiende kuhama dzenyu noenda kuhama dzavo ndabva ndati akasi ini ndinenge ndasununguka kuna amai wangu nekuti amai wangu ndinenge ndaendesa ini ndosarawo ndendega semunhu ndinenge chinetseka nekunetsana nemurume wangu ndinenge yeimba ndikati inini zvandaendesa amai yangu inini zvitira nditosara ndega pane kuti ini nditambudzike nemukomana mukuru unozvishandira kuona mari yakautenge chikafu ukuti titambudzike naamai wangu plus murume haasi kundichengeta futi saka iwe hamene kutoona ipi nekuti communication tikuita dzimba dzekuroche saka ini ndikukwanisa kugara wani rumu saka sisi mboko akati amenini mwana sanetseke ndau yachirara kupi kuno chamainidza nemwana wenyu chii chakaitoka mutsura anga asingateereri achiita chii aindiri imimi munotaurisa nini akambopotsa andirova futi chamaizotaurisa chamanga musingawirira naye chii pane pandikamboenda kubasa ndakamusiyira mari yehuni totenga huni zvikanzi oraiti mama pane kwadzakaita sekwadzinoita dhora kasi dzakawanda ndati oraiti pandaenda kubasa mandadzoka ndasvika pamba paiye hapo huni dzihapana pana gogo chete ngatati gogo musikuru nyaenda kugogo zvikanzi handisi kuzwa kuti aenda kupi ndikati handiri munoona kuti handisise mwana iwe anofambisa streki yacho vasvika zvikanzi kunotaurisa streki mini handiti ndobva sisi wenyu wabva wati mwana ngaachipota achiyozorara kuno achirara kunoku nichi nemukomana mudi ake mwana wasisi futi mukomana mudi apa akurara ikoko saka pairara ikoko shonde iyoyi saka ndikabva ndataasisi ona inini hazvina basa kuti uku mukuchengeta mwana wenyu inini ndikushupika nenyaya yechikafu zvikanzi nasisi ukushupika nenyaya yechikafu ndikati zvikati oraiti saka inini munin'ina ndakazosangana nawo musi uno zvikanzi munin'ina ini ndikuita se wouya kumbowacha maketeni ndokupa bhakiti rechibage ndikati oraiti sisi hapana chakaipa semunhu ndikushupika chikafu zvati ndakanowacha kwasisi wangu ndapedza kuwacha obva nditi mukomana mari yake anoshanda hatisi kuona kuti kutenga chii ndikuedza kujoinidza kuti mwanangu kana ukaona dhora uriwo pana pautenge mari yendipe ndichipota ndichikutengera hembe handiti munozouya mumwe musi tichakudedzai munin'ina tobatana kuseni tokurukura nyaya yemwana ndava ndati oraiti sisi saka pesa apa ndakasiititi saka pakauya mwana nezuro ndakangoti pamwe sisi wandidedzera kuita sei kuti tichinyatsa kugara pagiraundi nemwana tiite se tikurukure naye timudze kuti zvinofamba so kana kuona mari yako unoita sei unochengeta kutengerwa hembe saka handinauziva kuti ndizvo mwana pakangoya kuti amenini hanzouyai namama ndakabva ndatomuka chivadi ndabva ndatopfeka hembe ndabva ndatoenda kuye saka pandikanosvika kwasisi ndakaona mwana uyo akagara pasofa ndabva ndati mamuka sisokamamuka awo ndabva ndatitarisa ndati kugo here muromo mvana wangu haana kana kundidaira akangoramba akatarisa sisi akabva atidedzai mukomana panze akabva adedzwa akabva adedzwa abva apinda abva agara pasaidi pangu zvikanzi mukomana ndiani chekutaura ndiyechi akaruma mwana zvikanzi inini zvikanzi ko daimoni ndiani zvikanzi inini zvikanzi iwewe zvikanzi shwadi akandiruma ngakapfeka tisheti yewaiti neshoti iri rakanyorwa pazasi apa zvikanzi akabva amborambaramba bva amborambaramba zvikanzi oraiti ini ndikukumbira kuti ndoshanda ndichiita sei ndichibhadhara mwana ndopa akabvunza kuti iwewe uchashanda uchibhadhara mwana kuti ndiwe wakazviita here nekuti pane pamwe pokuti uchabhadhara mwana iwe usiriti iwe wakazviita sei wakazviita vati abva arambarisi pakadai so tanga ndatodedza futi umwe wandinoti mwana wangu kuti enda nokudedza tiitire nyaya ipachi pamwe chete mwana wangu uyayo futi akabva abvunza zvikanzi naidhai chii chakaitika pamwana iyeyu zvikanzi handisi kuziva zvikanzi iwe kuti uda kubhadhara pari kumubhadhara kwokungoti egai ndibhadhare mhosva iite sei indibvi saka iwewe ndowakazviita here zvinhu izvi akabva adaira shwadi zvikanzi ndii ndakaita sei ndakazviita zvikanzi saka apa taakuenda kupi kuti mwana uyo arapiwe panoda tsamba yekumapurisa
zvikanzi inini kuti ndiende kumapurisa ndikutoziva kuti inini kunoita sei kunovharirira zvikanzi aiwa tonotaurirana kupi ikoko kupolisi abva ngoramba walizii ndopaka takabuda inini akwasha wangu neasisi nemuvana wangu netwazikuruta kututu netwakomana tumwe twasara kumba tikataenda kupolisi patikaenda kupolisi tanosvika kwekwe baba wakabva kuendawo mukati inini ndakangobva ndagarawo kunze ndikati ini apa hana chekuita ini kwangongotarisawo kuti ndiperekedze kuti semwana uyo akanganisa kuita sekukwadza muzukuru aka ndangogarawo panze pawakapedza kusechewa kutarisiwa mazino eyai abva abuda zvikanzi mazvinzwa kuti mwana anzi mazino chi anayo ndaka ndati alright ndaka ndatomira zvangu zvikanzi nemuvana wangu aminini handiti muenda kubasa renyu repati time kuti mutadze kuenda kubasa iro ndo rinokuchengetai hazviiti chiendai kupi kumba ndikabva ndati alright mwana mushwa ndikabva ndaenda kumba pawakadzoka kubva nditi ndikati ndiri muvana wangu ndikati ndakuenda noona mwana kuti pamwe aita sei adzoka kubva kupi kuchipatara nguva ngori muvana wangu zvikanzi aiwa uri kutosvika shwada wakabva wauya tokandasweresana asi muzukuru zvikanzi ari right ndikati arapiwa zvikanzi but ndatofonera kuti ndauye uyai nechikafu ndikati chikafu chacho inini ndochiwana kuti pandagara zvangu manheru pakazouya baba zvikanzi mama mazvinzwa here kuti hanzi muye nechikafu ndikati alright baba ndopawangu achitaura nababa wachizonditi ende munomubvunzisisa mukomana kuti pane munhu here anga akamutuma mazino aya ndikati alright ndikaenda ndikamuendesera chikafu chii ndikanomubvunza ndikati mwanangu asi pane munhu here akakutuma zvikanzi aiyo ndikati ndiudze inini ndini chi ndini amai wako zvikanzi aiyo ndikati saka chii zvikanzi hapana ndikati ndiudze mwanangu kuti wakatumiwa here kana wakatumiwa taura shwadada kuti ita sei kundiudza ndakabva ndadzoka shuwa ndanosvika kumba ndakabva ndadzoka nemhenduro kune muvana wangu ndikati ndaendesa chikafu ndamubvunza ndikomazino yacho waida kuyaitisa sei hapana chandiudza wakatumiwa here hapana ndabva ndapinda mumba ndabva ndaudza banguru kuti ndizvochi zviripo ndamubvunza mukomana aita sei aramba imimi saamai kana nehama dzemwana uyu pane zvamakazomboitawo here kuti mutsvage kuti chikonzero chaita kuti mwana aite mashura aya ndechipi zvinoitika kuti ndichitsvaga inini apa ndakuitangira chepo chaipo nekuti mwana uyu akakura achigara baba wake wakashaya pawakashaya saka ndakaenda naye ndanga ndine umwe wanga ndinaye futi ndabva ndaenda kuhama dzababa mwana uyu akarwara toti aingopera miri zvezvi nokuita niye munhu ane asima ndabva ndaenda naye kuna dokta ndabva ndasvika kuya zvikanzi TB abva amwa kosi yeTB kwe6 months abva apedza mwana uyu atosima ndabva ndatoti nadokta asina chirwere ndabva ndadzoka naye kumba ndichingoti svikei naye kumba mwana akabva atanga kuita zviye zvekuzaririwa zviya hanzvadzi yangu baba akanditi tienda naye kupi kune hama dzaani dzababa wake kunotora ndabva ndati alright kuti shwari ndakaenda nawo ana uyu ndasvika kwekwe tisati tatombofambawo naye nehama dzababa wake zvakanhingirikina kuseni kwacho banguru ake musi waiti banguru ari kuuya kuti fambe mwana uye ngoba akafa akaita sei akagara tawiga mwana uye ndabva ndati taakuita sei taakuchidzokera zvikanzi nemwana wangu uye inini mama handisi kuenda nemi ndikusara nehama dzani dzababa wangu saka mwana wekubva paudiki hwake kuti ndakakura naye ini ndakamusiya akadai so handina akakura nasekuru achigara nasekuru kupi kunotoni achiti sekuru aya akaenda kumozambique aienda nayo kupi kumozambique saka ndakabva ndati 2008 ndichishanda kuKG6 ndabva ndati aika chinotora mwana iri Christmas ndabva ndazoti ndakaenda kupi kumozambique ndabva ndadzoka ndabva ndazoenda futi ndabva ndanosvika kwe ndikati ndazotora mwana zvikanzi akaenda kupi kumozambique shwari kubva ipapo handakuita sei kumozambique kwacho angasika kuzive ndangozva kunotoni kumba kwasekuru wake iwawo newana wawo wese nabamukuru mukoma murume wangu wese vari kupi vari kunotoni ndati
ndabva ndatoedzoka kubhindura handida kuzobvira futi ndaita sei ndadzokera futi kupi kunotoni kuye kubva paakaramba ipapo ndakazoti manje kwakauya mumukadzi vanotame iguru akauya achitengesa fishi ngopa ndikamubvunza ndikati ame iguru ko kunonzi kwajames munokuziva zvikanzi ndikati kukatanga zvikanzi ndikati ndine mwana wangu mukomana ari kupi ari kuoko zvikanzi shwada aripo mukomani atokura akatofanana neni ndakati saka mai angu akabva ati mwanangu chienda unotora yongopiwa mari yavo yekuti ndivatenge mapirisi anga asinganzvemushi chienda unotora muzukuru tiite sei timuonewo ndopandikaenda ini kunotora kunomutora pandauya naye. Imi muchimbotaura naye magariro aita kunotoni nekuenda kuMozambique zvona zvakamira sei? Kuti ndichizoziva manje kuti waikuenda kwaiita kuMozambique nasekuru aienda unoita sei aingoti sekuru ndokumusha kwawo ikoko. Baba vemurume wenyu? Kwasekuru hanzvadzi yamweni. Okay. But pamakagara naye munhu anomwa tunodhaka iroto? Tudoro twetwe tumabhodhoro twakadai twetwe anono. Handiti. Kuimba baba makambotsvaga here sababawo kuti shura raitika pamwana wangu iri? Inini zvinopa zvakangoitika mavhiri acho kusvika zuva angorara hangu but pfungwa dzangu dzinosiri panzvimbo. Ndazoenda kuchipatara ndopandakazokufunga kufonera nyika yose inotazo ndopandakazomufonera ndobva nditi arege ndibadise munhu ndofona ndase uya kuno ndoraizvi ndopakavabata foni ndobva vazondifonera anditi mangwana nditotsvaga kana usina mari une mari danandira tisanzotsvaga munhu wekuita mari mangwana uye kuno tizoona kuti tingaitesei. Tinotenda zvino masvika matara akavhara muzukuru wasekuru shiri panofambiswa sei apo nyaya yainzwa yasimudza mhuri mbiri idzi? Nyaya yandainzwa inosiririsa kwazvo zvichireva kuti dambudziko rakadaro pakaoma, asi chadzoka choitika ndechokuti muzukuru wauya hako kwasekuru asi matare akavharwa. Asi hazvinei kuvharwa kwematare kureva kuti haungashaye chokuitirwa chiduku nevazukuru vacho mishonga yokuti upiwe ubatsirike nemhuri yako. Izvo sekuru vazukuru vavo tiripo tinokwanisa kupa mishonga kuti ubatsirike. Tichimirira matare avhurwe uzopinda hako mumatare nanasekuru tinzwe kuti zvakakonzerwa nei, kuti mukomana uyu zvaakaita zvikangori kutumwa here, imhepo here, uroyi here, nokuti izvi zvakaitika usiku. Kupindira vanhu usiku vakarara uchiita chiitiko ichi chokuratidza kuruma kuda kudya, kuti hachisi chiitiko chokuti mbavha, uho chiitiko cheuroyi. Nokuti chembavha dei isina kutombouya itonyatso mishemushe isingagume chimwe chinhu, yongotora zvinhu zvaida kutora, but haina chayakada kutora, yakada kuruma ichida kudya mapatsi yomunhu nyama, kureva kuti uroyi. Saka tateguru ndinovimba kuti vachavhurwa matare kubva musi wa15 November. Ufunga muchange mupindawo matare muchinzwa kuti zvinenge zvakamira sei sekuru vachikutsanangurai. Ndokutsanangura kwanenge kutaurira hangu muzukuru. Asi pamushonga achabatsirwa hake. Tinotenda mainzwa kamai vaDiamond. Handitika tinotenda. Sly Media TV, building bridges.